ngogadzirise nyaya ndichadzoka futi kwamuri ndikati zvakanaka chii zvakanaka tozonzwa ndimi munyaya asati auya kwandiri ndo pandakazonzwa bamunini waro ndifonera akati tete weekend muriko here ndikati weekend ripi ndiriko asi munouya iri sandi ndopedza chechi na 10 vazoyawo late kuma4 wasvika kuma4 vakabvosvika kuti mva wamhoresana wana wangu 2 vamwe vangu vari kunze mva ndavadaidza uya mhorese chii bamunini mva wapinda wana uya wapinda wapedza kumhoresa bamunini ndopakati tete ndiri kumbirawo ndiro wana wabva wangoti isu tatubuda vatasara hangu nani nabamunini tete ndiri kumbirawo ndiro ndikati handiro handikupi ndiroba tangai matsanangura chii nyaya yenyu zvikanzi tete ndandabvuroya negrupu zvekubvura kutsanangura zvamuri kutaura ndanisumburira zvekudii zvekutsanangura ba nandauya negrupu ndikati zvino grupu ringopiwa inini here mimi nabrenda ndimi makadanana grupu haripiwi inini ba zvikanzi inini zvekutsanangura ndikati chiri chemangwana pane pamakambouya here kuti taurira kuti pane shanetsa zvikanzi brenda akaenda kutora mwana wasisi wake mwana wanonzi Malvin tisina kuwirirana saka tisina kuwirirana haana kundiudza haana kudini ari ikokoko zvikanzi akabudirwa ndikati bamunini mauya zvakanaka moziva kuti kubudirwa nekupenga zvinhu zviri sensitive zvekuti maikwanisa kundibata kuti tete ndirinzwa kuti munin'ino wenyu arudini arikubudirwa saka ini ndiritonzwawo ndimi kuti akadini akabudirwa mva ndatoti plus uyu brenda wacho kana akabudirwa haazviziva ndo pakati wangaina sisi wake wangainawo ndikati izvo zvese hatisudini apa kwakungotaura kuti chachemangwana imi matoya negrupu hamusi kuya inini ndakafonera nhau yekicheni yedu iri kugara chii munhu ndo yandakafunga kuti bamunini wari uya kuti tete zvamuri kuona pamwe muri kugara chii musikana webasa kana kuti ndiani uye wakabvuroya kuti ndauya negupuro asi kwandiri wakabvuma shuwa kuti munhu angari mumba imomomo shuwa musikana wandinodanana naye ndiye angauya saka ndandati auye ashande chinyi ashande pambapa ndikati imimi nhau yezvikanzana mai Kelly takabvira kare tichibhuronetsana pati nenguva ndikati asi pane wamakataurira here kuwanikwa nyambika kanzi hapana wandakambodini wandakatauriraba ndikati zvino imimi zvamauya negrupuruka ini ndakubvura kuti marorero amakaita ndo amunongodini munongofamba nazvo inini ndakuda kunzwa foni kune munyai kuti gupuro toenda naro riini ndopa ndakati ini foni ndakuda kubvura inzwa kunani kuna munyai hapana upero zuva munyai bvafona bvati ini tete inini kuno kundirubvunza bvunzo wamwe wari kuti pakurambana pewanhu inini munyai handipoba ndikati izvo imimi murimi makatuma bamunini akabvura kuti munyai ndiye atienda negupuro saka mamurida kuti inini ndibvumere zvikanzi inini ndakadaro nguwai handina kudaro akandirambira munyai akati handisisimu munyaya yacho saka ndo pandakazonzwa bamunini wakufona wachiti tete tadii kubvura kuzviita weekend yatiri kubata iyi ndofunga chachiri chitatu kati tadii kubvura kuzviita weekend iri kubata iyi nekuti zvinhu zvacho hazvichadi kureraba zviri kubvura kuda kushimipidza tiite weekend iri ndikati aiwa nyaya yenyu ininika kuna ana baba ndandisati ndaizvitsaba nekuti ndandirumirira kunzwa kuti mune dheti ripi mimi chindipai dheti zvikanzi aiwa iwo hawakwanisire kuti padheti wana baba ndikati aiwa nhau iripo imimi mondipa dheti ndotaurira wana baba kuti wabvumirana nedheti renyu kana wasina ndozodini ndozokuudzai ndopawanga kuti aiwa zviitere kumakosti baba zvawariwo wega wari ikokoko vanhu vakawanda kunoku baba ngavakwire kunoku kuti wanga waruda kubvisira gupuro ikokoko handizi kuti wanga waruda kubvisira gupuro kupi ndo pandakachifonera mukoma ndo nyaya iripi iriyo saka bamunini ndakangoti anza ndichauya nayo saka mukoma wakabva kuti inini hangu kubvuro kuti ndega kubvuro ringana nemukwambo kuti atobvisirana gupuro handizozivi zvingoitikaba saka mukoma ndopa wakazonzo ndabvunza pataurwa nhau nababa ndichibva ndaitora ndokuiseva
ndaisevha kudaro ndobva ndaivhura ndobva ndaona kuti oraiti ndomamira zvakaita zvakanaka. Saka ndaidaro ndobva ndati murume weyu zvatakuchiita panapa hasisi kupotererana ba, takuda kutaura chokwadi rizere kwete kumanikidzwa kusungirirwa wakasununguka. Takuda mawedhi mairi. Mawedhi mairi anoti yes or no. Murume abva aritora. Vanhu vari kudzidzisa manotsi muzvikoro muimwe mesango abva ati aiwa rangu inini yes. Handimanzwisa azvipedza ndobva ndadzoka ndoendazve kune mukadzi iwe uri medheni wevana unodzidzisa vana vavo kunometa kuti uri grade 1 to grade 2 ecreshi ecdb here asi unonzi uri medheni. Tiri kuda mabhii mangani chete yes or no. Mukadzi abva atiwo yes. Kuratidza kuti vanhu vairi ava vari kuda kutemesa musoro tezvara vangu kana kuti tete wangu mutemeka iwo vanhu vachidanana. Ndozvandati aiwa imimi wairi mimi ndimi vanhu vechinhu ndokuti ukazonzwa munhu aakutaura kuti inini mukadzi handichadi sei zvatiri munomu guguru rinobva randi baba ndati mukadzi handichadi handizi tochibva tabvunza magara makore mangani nemukadzi wako mane vana vangani nemudzimai wako tezvara zviri zvakaitika kwamuri pakutorana kwevanhu tezvara kutsanangura. Handina chandakaona ndakaguma nemutete asi chaakundishamisa ndechichi tochitanga ipapo manje. Pane vanoberekwa vana 3 kana 4 panenge paakuonekwa patinotangira taakuchikwira mapata kuenda mberi. Hatisi kudzoka shure tinenge taukwidza mapata. Iwe kanoona zvakunetsa tokuti munyore enda kwaMajor Street hapana chaunotaura nepepa unongosvika kuti ini ndanzi ndiuye kuno namama. Major Street utora pepa rake utarise inge watungwa mhosva yakati yakati saka watadza here kuzvigadzirisa. Aiwa ini ndaona kuti zvakatondiremera kuti ndizviite. Major Street manje kubva ipapa kuenda mberi taakutotutsira wautopamidzirwa mambo anga akudzivisira wautokwidzirirwa kwawaenda. Saka wayati mukadzi wangu ndinomuda murume wangu ndinomuda tichabvunza tozvara. Pane zvakaitika nemukwasha wako dai riyo donzero kuti mukwasha wangu haana kundibvisira mutsvakirano haana kubvisa mombe yeumai mukono wedanga mbosho yedanga tiri kutotanga apa tichienda tezvara ndima tosara nenyaya. Ava vanhu vairi vari kudana navo hatikuti rudo rwavo. Indati munhu ane pfungwa shanuka ari kudziseenzesa dziri 5 mumusoro make kuti ndikatora ichi neichi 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 zvese ndobva ndaumba chinhu chinobva zvatoumba chinhu saka zvaakunei aibekwa ndiri pekuti kuti ndizive kuti idiko kuti haazonditi muitiro iwoyo mukwambo uyu ini ndinototi pena pacho kutoti uyanga akahwanda ukaiti kuti mosvera kurasa nyaya vanochenjerwa noshandiswa iwa kuti ndikaramba ndandotangirozaaa chokwadi chaicho patanga paine vanhu 4 pane vanhu zvatava natete kuti munhu akabva kutanga kungoti ana atomboya kumboti ndakambosangana nedambudziko nemwana wangu natete ndezvatinoziva pashompi tinombogara torairawo mwana edu hatisi kuti ariraiti mwana edu ndati ane zvaanonyangadza mumamusha emavanhu but tokwanisa kuita sei
muraira but ndikuona nenge charuva kungobvuma bedzi aiye ari kutozviziva kuti asi gupu rakatopaga ipedasinora akangoramba akavhuma muromo tete makatambira here ndakaramba kuti ini handitambiri gupuruba tida kuenda nenyaya kana ndati vangu chenjeredzeapambomo pane honye yakanga yapinda yakanga afukutwa ndiyo yakati kugarureka nechechekuti ihonye yanga yapinda kwaari saka tati honye yake iyo yataramuka yabuda imimi wana tezvara wacho chii chakaita mukwasha wenyu chaakakubvisirai kumukunda wenyu akabvisa zvakadini zvakadini zvakati ndozvinoitika murombo munhu akomana hakuna munhu anobhururuka nendege vachienda chini kunyeperwa aisabatisirabatisimutyira kuti murombo bati iyewo nemaitiro ake ndikudanga kutoti mutsawo negupu zvakatotishamisa zviriko here yaadame aiwa haiwa pokukanganisa kwaakaitika regai mutaurire munhu anofunga mwana wenyu kana uine mwana wako unotora mushamhu uchikurowana mwana wenyu akatadza muromo waakarasa kune mukadzi wake uyu ndiye mukadzi muhombe wake uyu kuna tete wake anotiada ndiachikachashata ndiwe unotochiona ende ndiwe unotondibhaidha saka akakanganisa kuti asikuti aibharemerwa neshoko rekuti bhupuru saka mwana wabudhoma asine zvakaitika kuti achabate uyaibva ukazoona munhu aakuti ndine bhupuru randinoda kudari tasamugeni chii chiri kumboitika saka uyo akangozviitawo kusiziva mangwana zvinozondipindukira saka mwana wenyu ndii munotomuranga nyaya iyi mungadai maipedza muri kumusha kwenyu isina kuuya mupi muruzhinji aikumazvona mungadai maipedza muri kumusha kwenyu chaiko magara mubva matora mukwasha wenyu nekuhuya kunu mukwasha huya kunu mukwashaakoma huyai kunu asi tipitira ndashiswa ndibhuku unoona kuti bhuku ndiya ndichidza kuti ndicharingana naye sei munhu wandifiri asinongonditemerao kana huni kana ini ine kwambuya wangu kwatezana wangu yakatema huni kakawanda panyaya yevana ava pane chokwadi chavari kufanira kunyatsobudirana paine vanhu vakuru. Gore rakapera muna August inini ndini ndiri kutaurwa ndakaenda naye kunotora mwana, ndobva ndaona kuti vana havasi kuwirirana, ndobva ndafonera vamwe mukoma wavo, ndobva ndavaudza, ndakazosimuka nemunin'ina wangu, ndobva taenda kuMozambique. Taenda kuMozambique, vana bankuru vese vanga vari 3 varipo, vana mukoma vabamwe. Ndobva nyaya yaakutaurika, nyaya kwaingopindana pindana. Nyaya yakanyanyonetsa ndeye mwana wemunin'ina wedu akashayika kuti mwana akatorerwei. Asi musi watabva kunotora mwana, bamnini ndakavati, bamnini baba vati vari kuda kukuonai, saka handizivi kuti makasununguka rini kuti baba vakwire vauye kuno muonane nani nababa. Zvese zvamuri kuda kunzwa baba ndo vari kuda kuita sei, ndo vari kuda kukuudzai. Zvikanzi izvozvi zvahandina nguva ndichazozviona. Kusvika tazoenda kuMozambique. Taenda kuMozambique, takasvika vana bankuru vakamira zvishoma kugadzirisa chii nyaya. Vakabvunza, mainini murume wenyu muchiri kumuda here? Mainini vakati murume wangu ndiri kumuda. Bamnini mukadzi muchiri kumuda here? Zvikanzi kubvira taura shuwa hangu inhanishadi. Vakadaira katatu. Vana bankuru vakati, munin'ina chitipa zvikonzero 3 zvawarambirei, zvawarambira mukadzi. Bamnini hapana chikonzero chavakapa. Vana mukoma vakati, saka hakuna vanhu vari kurambana nekuti washaya chii, washaya chikonzero. Zvikanzi imimi maiguru makarara pano manheru, zvamakarara pano manheru vana vanga vane nguva vasati vaonana, saka vana vanoda kufumbosununguka. Chiendai morare kwamai, mozoya muchitora mainini mangwana makuseni maakudii, maakuenda. Ndobva ndaenda unorara kwamai, ndandina banguru baba osima kuseni.
munin'ina wangu ndopakati amararere sisi mararere banguru bamina handina kuzovaona takangoridzirana muridzo zvekurodhi kuti taakudii hande uyu ndopaakabhati kuna banguru baba ose banguru zvamakadzingira sisi zviya manheru hapana chakafamba munin'ina wenyu akaramba ndomaperera akabva angoita chii saka ina handina kuzombozvibvunzawo kuti pane chakazofamba here kana kuti kudii saka pane pekuti munhu anongoti yesi kuhwanda nyaya apa ngatinyatsobudirana pachena pamusoro ndichida kuwedzerawo ipapapo isusu patatagadziriswa ipapapo ndandiri kubasa ndikati kana ndapedza basa nekuti vanhu vakabvawo zoti imi michitangai mawirirana mozotaura nyaya ichi yemwana iyi saka zvadaro ini ndakapedza basa rangu tukidzana ndichiti pandazofonera murume ndikati ndouya here because patukisa pamunozomubvira mataura chi neniba akati inini kana urida kuuya mumusha medu uine mwana wasisi wako handiukona handidi todiwana ukaona kamwana ikakako ende murume wangu handizivi ane dakarei nemwana wasisi wangu pakashayika asisi wangu mwana wasisi wangu anga ane 5 years aine 5 years kudaro mazuva acho ini ndaigara kuharare sisi wangu aigara kuharare chitunha chasisi wangu chichiri mumba murume wangu akauya kwandiri akati baba mukuru anga achiti mwana uyu tikanzi todini ndichapa mainini brenda asi nekuti iwewe une kakareketa kechihure purazi baba mukuru wako anohura munogona kuzotohura mese saka iwewe ukanzi mwana mudare ukadaidzwa kunzi maini ndati tikupe mwana unoombera kuti pamusoro inini ndakaroorwa handikwanisi kutora chi mwana obva wasiya mwana iyeye ainini mashoko aya akandibata because ndikudzosei kumashure mararamiro andakaita ini ndakachengetwa nababa wangu warapa kubva ndine 5 years saka munhu akanga atori mai wangu musana wandakaberekwa ndiwasisi wangu akashayika saka paakatoshayika mukabvunza vanasisi wangu waita zvekunditi naiwe chema naiwe idya nandisingadyi nandisingadini asi murume wangu ndopari kutondiunzira amwe mashoko kuti mwana usabvume unless angari mwana anoyamwa uyu kana ukanzitora usatore because reason ndeyekuti munozodanana nani nababa mukuru handina kukomenda handina kudaira mwana wofoshuwa urongwa wakazoitwa mwana akabvanzika asara nambuya wake zvikanzi mwana tinozodini tinozotambidzana mwana asara nambuya wake inini zvandakabva ndaita ndaingotiwo pandaona shuga ndokwira bhazi ndoenda ikoko asi ndaitukwa nemurume wangu kunzi imbwa yemunhu chihure chatobata saka wakuenda kumurume wenhakazi ende ini hana mwana wangu anotsika kupi kune murume wenhaka asi ini ndakaona kuti handingaparadzaniswi nehama nemwana wasisi wangu nekuda kwemurume wandakaroorwa naye ndatokura saka ndaingoti ababa wemwana kuti kana zvisiri kuita ndinozozwa umaenda kondimangarira kwatete ini ndakuenda kuona mwana wani wasisi wangu akasiyiwa ndoenda ndiona mwana 2024 muna April takasara pamba wana wamwene wangu akaenda kupasika waenda kupasika kumugodhi tasara pamba ndakaedza kuti kwatabvira kare because murume wangu kana preparation aziti inoita mariba haana mwana waakambobvira atengera hembe kana chii izvizvi ndikada kutora pa 10 years hembe dzakatengera wana mupepa bhegi adzizari haachengeti wana aziti wana wanodyei fizi ndakazoita zvenharo ende ndaimangara maiwo murume uyu haasi kuchengeta wana tikatomboita dare nabamukuru baba wasina wamwene wangu akanzi ko chii chinonetsa akati nini hangu handigoni kupa munhu mariba ende for sure amwe wana handisi kudini handisi kuchengeta zvikanzi ngei usingachengeti wana haufaniri kudaro pamafana kugarisana zvakanaka akati orit manhero acho haana kurara akandituka akati saka unofunza kuti hama dzangu dzinondipandukirani uri mbwa haufungiba ende zvinonetsera vanhu vakakurana nababa munhu akakura asina mai you are not even a wife material paandituka pandasvika pauti aregai ndinyarare ndanyarara kudaro aisandipa kana mari kana chii aitoda mari yangu nditone dzimwe 3 months ndakapedza ndichimupa mari dzangu achienda achitenga fertilizer achirima mumunda asi munda akohwa akati minda ichi kuti ndeyako iri ndeyekwamanyaira minda ende inini handitauri zvekuita newewo saka vandazinoti ini ndikasatotora mari ndichitengera wana mauniform nekudii tinofamba takashama murume arongodi achiita zvaari kuita saka zvadaro inini ndakabva ndazoti 2024 April wandikutaura yeye ndikaona kuti magarisiyana nacho ari kutongonetsa wana hapana mwana wanochengeta kuti unyatsoti icho haazivi kuti wana wanodyei kunze kwezepe ranenge auya naro musi wacho then bva ndati baba wemwana ndakamutsa 2 o'clock am ndikati ngatimbotaura kuti wanano yedu iri kuende because pese pandaiti tikanetsa ngatigadzisane madi madaidza vanhu vakuru aiti vanhu vakuru vekudini vanhu vane makuhwa tinofamba tiri usiku ndikadai but inini mamereji mazhinji anogadziswa nevanhu vakuru zvichifamba akati amen kana iwo ruda kuita izvozvozvo saka bva ndati chinyi chiri kunyanya kudini kunetsa akati kutaura chokwadi iwe handichatombokudiba zvandisisa kudiba reason yekusasakudaba handina saka kuti ndikurambe vanhu vanopera kundinetsa kundibvunza kuti ngei waramba chi mukadzi nyaya dzinorwa pane nyaya dzinotapira
munhu achitaura so uchidzishandisa mukati mepfungwaka unonzwa uchikubhoira kwekutapirirwa nepfungwa kuti hei zinyaya dziri kutapirei ndozvanhu. Saka isusu mani tazozvipidza tikaita kune murume wedu akati mukadzi wangu ndinomuda, inini mukati murume wangu ndinomuda, asi apa maakuedza kutaura madoridori ehangayaya kuti hangaini mwana akadai ikadzazodaro ikabvazo aiwa hangaine mariraya haiseukuba obazwa kuti hakutai kagoro vaitoikorweizo asimona. Saka handiti vanhu vandataura akomaneni ndinoda kutaura ndakatarisana neupenyu hwedu ano. Kurwa chaiko kwakasarira mombe nematiro nembwa zvinoorwa mumakomomo, noti munhu ane pfungwa 5 dzaanoshandisa mubhireni make umu 5 chaidzo kudziisa kwagwa utoziva kuti chakamira so chakamira so chakamira so, obva uchitora zvinhu zviya zviya mabhii 5 obva aumba anogaenda koburisa chinhwani. Handiti mama tinoti kune mabhii anonzi rudo, handiteniba i40 rudo, kutaridza kuti pane rudo apa. Paka pasina rudo zvinhu zvakashata. Murume ari kuti ndinokuda, mukadzi wangu ndinomuda, hai zvekuwana nazvo bondezvo hatitori nyaya yebonde. Iyo handiri kukunyepera iva kuti iwe ngei wanyima murume, iwe ngei wanyima mukadzi chikafu, munozanana mukanoita mukafanana. Ndezvenyu zvavanhu vazhinji hazvitaurwiba. Saka kuine chinonzi chakafukidza dzimba chii mukagona kuziva pamagoro. Ini ndandini nyaba dzinonatezo rangu. Ini ndine mashoko ndinoti nditaure pamusoro uyu munhu wangu pamusoro ndwanatezva wangu ndwanatetena nambuya norora uyu ndimainini wangu. Inini mutemo uchangototaura vanegvenanini wangu wataroora isu atitotaenda ngobauka but shinhuhani shandoda kuti tigadzirisane tindori munomu vanatezvara. Inini ndikutofarafanira kuti vanatezvara ndakwati inini vanatezvara pamocho chazotondipawo nhamba dzavananatetwacho. Nyaya ida kunyanya kuda kunetsirana vanhu ava inyaya hwani yandoda kuti ibva inge rugatse kuna natezvara nekuna natete. Inyaya yemwana kuti pane mwana uyu isu takati hatirambi mwana ba ende iwe hapana right kuti uramba mwana ari kati saka takazoti no ngatifone shuwa isafoni parauta tivhetetse kuna baba mukuru wacho wamuti mukanira uyanga akazobudirwa kukanira nyaya zei zemwana shuwa tibva taisawo shuwa foni parauta akataura aiwa imimi mungaita ndokomanyera mungatora mwana ngezvechisimba isusu tisingaziva ko mwana akazoshaikira musha umo mushazoya misumani imimi ndimi muchamuchengetepi imomo murikuona for sure takagara nawo awa pasi awa tikati mai nini imimi aungana tikati imimi endai mogadzise nyaya yemwana uyu kuti mwana auye zvakadini zvakachena wasunungura noti nobva mukuru apa takakanganisa tatora mwana zvenyi zvechisimba boti shuwa uyu ndimai wacho shuwa kuti mwana haana umwe maiba kana dai akada kugara namai unofana kugara dipo kadai kwakuti uyo asingadai ashida toti mwana tofana kuti ngagare nani namai wake asina baba uyo manje tiri kudidini tiri kuidzana kuti kana akazorara siripo batingona ngozi zemwana uku dzingozonetsa. Saka ndiyo nyaya yakasara yakahukira awa vanhu vakuti nyaya ipapa rikasapasvikapa ndikuona kuti pangozoramba pakakweshera ndosaka ava kuzofonera tezvara kuti muri kuziva here kuuya kwakaita mwana uku. Saka ava pavakatiwo ndiri kuziva ndo pakavaita ava kakwirika kubatikana kuti saka wakabva wataurirana wega kutora mwana kuisa mumusha umu wasi uchitaurirwa baba uya ndatumwa ndiye baba ndiye ari kuzviziva vatati mhai ava nemhai vakapiwa takaitonga tikati mhai uyo makapiwa ari kuzviziva here kuti imimi mune mwana uyo makatorawo zvikanzi nayo chaasi kudidini basi kuziva tati kuti chazomutaurisa
Awo wakati sure isusu mwana takaenda kotora ava very sorry vakakumbira avazokumbirana regere shoti takaenda ushuwa kotora mwana musirudidini ba musiruziwa ba tikatabva yadidini yapera chigadzirisani iye mwana imimanini uri kugumbuka kwaari kuita kuti ipere yakabva yasara haina uzopera aba iyeiyi kuti tiive feedback yakuti yakapera ere ichakazobvunza wekwai nanashanda kavhaba pamwana saka ipapo ndibonana kuti vona tezvoramba panyaya yemwana uyu kuti pagadziriswe badzi kuti padidini pachene kuitira kuti isusu nababa mukuru uyo imimi vona tezvora futi nemukombo inyiyoyoka tese tinge tiri pamwe tichengeta kuti mwana uyu ndiwo mazokondinawo badzi saka nhasi uno ari kumusha kwenyu here ari kumusha kwenu pamusoro echangamira ari kubasa kwangu atambotsika mumusha mavo asi ambotsika mumusha wekwamanyayira because murume wangu akati handidumona saka ari kubasa kwangu inini kubasa kwangu asati ambotsika musha wekwamanyayira ipapo pamusoro echangamira tiri ipapo musati atsika musha wekwamanyayira ndakatokutaurei futi ndikati kana siri mwana akasatsika musha wekwamanyayira ini muri maimanyayira kana pakandowane dambudziko ringoitika kunonzwa nepi wekwamanyayira avo vapi mhosva pakwamakapu ndio zvandakati vati tatichazotaura tatubira mudhebhudhebhu wesisi tiri mozambiki vabva tatichazota tatubira mudhebhudhebhu tosvika kumba kwenyu tati zviita ere musvika nemwana wayo siri mwana atopinda mumusha saka ipapo ndipona ndoda kundofatsanangura basi aiwa pana kuti pakajeka apa handisi kuona pakashata mwana ana mai vacho mwana tezvora anotoziva kuti mai ndiani mwana wani wacho waari kuchengetera uye akawingwa nedambudziko anobatawo wanani mwana baba wake kuti vana baba dambudziko randoika kumiraramira achitaurira kunini baba mukuru munina wenyu kunokwaita dambudziko rakamira mogadzirisa chiwanzo chenyu choita hwani ini ngati hatisi kuda kuputsa asi tikuda kupamhidzira kana kupungura ndokunonzi kuputsa kana kututsira hatisi kuda vazvosezvo toda kungosenzesa wedhi rinoti ngatiumbe chinhu chiite hwani asi imini pindiranai naari kuharari kuti zvinhu zvigadzikana kwana tezvaraini pindiranai nekuati anyari kuharari kuti zvinhu zvigadzikana pamusoro ndinoda kuti nditsanangure kuti mwana takatora sei mwana takaenda kwasabhuku tikapiwa mwana nasekuru wemwana mwana hatina kutora nechisimba takarongedzerwa bhegi remwana baba wemwana akafonerwa kunzi ndakupa chi mainini mwana inini mwana uyu andara nababa wake everyday baba wemwana anotofonerana neni zvekuti vari kuzofonera ava vachiwati mwana akawana chawana ina handizvisi hangu handisingazivi pakati pavo asi baba mukuru anozoti ndine mwana ende anotondifonera achitotaura nemwana wake pafoni pangu hatina ukama hwakashata nababa mukuru kana pakadaro changabuke inini ndingofunga ka ichaga yanojeka yakanaka kuti tiitetse kuti bamukuru kanga ari kutizerera handii mafoni aripo tingofona tetsenana tezvora titi isanipara kuti hatiivhewo kuti ari kutitenyi isusu vana manyera kuti takashata kana kuti hana kutauriwa bauya yako kana kuti nyaya dzekubudzovhi makabudiwa makadidini dzakabudiwa ikwe kuri mukanenyi mwana kuharare zvimwe zvacho zvemakuhwa mukandazvitera ini ngati handikurunga mataurendere handitongi zvekuhwa bai zvemakuhwa handingofi ndakatonga mukataura nenyaya dzemakuhwa ndinoda kutobvunza face to face yogarapo yogara hausiyo wanga kuti uyu muroi oda kundisika mui uyo ndizve uyo bvati papi ndokutaurirana kuri pachena kwete kuti takanzwa baba wemwana nababa wake hawana kutaurirana zviri pekutarisana pazvakaita awa neawa ndibaba nemwana vobva vataurana kuti shamwari wona mwana uyu dambudziko riri panapa pamwe mwana ari kushaya muchengeti akanaka ari kuonekwa ndibaba ngekuti baba uye anenge asipo paanenge ari basa anotsika
Saka pamwe baba ava vakabereka mukorori wavo vanenge vari basa kamwana kaya pamwe kakana sekuru akanaona mbuya wana mbuya hatina keya mwana mbuya tine keya pamwe ndopakaona dambudziko rekamwana bhati bheta maini nawo watakure mwana wapi pasina kuti wawirirana pane mwana wake. Saka inini ndiri pakuti mainini ava ngawadzokese mwana uku wadenze baba wekamwanaka natezo nababa wacho wataurana kuti iwe shamwari mari unounza zvese unounza asi mararamira kuita mwana panapa haakodzeriba. Saka zvirinani kuti mwana ari under age takupa mainini wapi ndo zvitoripo zvandikutaurira izvi. Ndakatogarawo ndikashanda zvikamboitika pamusikana ndaisenzera ainzi Phyllis Mugombera handiti akafira kumhangura aisenza kumhangura ari nesi ndakabva naye panyanga apa ndiri mwana mudoko doko ndakaenda mwana ye ndikamurera ndakatanga kukarira kaine 3 months vasambowamusa bama yacho ndaitodzidziswa mabikiro emukaka ndichibika ndichipa mwana wayo mukakoti watonhora here ndakuisa mupoto kuudzorera udziye ukaita maavasi akati hauchatoshandiba kumwana ndautourasa ndautobika mumwe munyowani aitondipa goiti kuti rasa kana wasvika wagara so many hours chirasa hauchashandiba kumwana shosho ndaitourasa kubheura kana kuti kumwa inini kuda kwangu kumwa kurasa kwako kuda kwangu inini mazuva ekutanga ndaitousema ndikaiinandijimukazverumadhaka pandakazopisa ndakumwa. Saka zvakanaka kuti kana mwana yeye asara takaita communication nanyamurundira Cyprian naPhyllis natezvara wakawirirana kuti ini handigoni kuchengeta mwana ba nemukwasha akati mwana uye chengeta henyu mwana. Ndo pandakazodzika kugara midzi pamba pamukombero kuOsborne demo kwasherukuru ndikachengeta kamwana kaishuwa mai acho ari kumhanguro wakawirirana zviri pamutemo. Mukwasha akabvura kutodaidzwa kuti uya Cyprian nyamurindira akagara wazvipira here kuti tikupe mwana uchengete wona mukadzi afa nhamo yapera zviri settled. Wakadaidza mukwasha wavo zvakanaka waona sei tochengeta here kana titokupa vaendawo kumba bhabvunza wabereki zvikana wabereki angochengeta mwana akadaro ndiani kwete regera ari kwambuya wacho kukura kwake danhazokuna munhu takazosiya mwana waye ari grade 4 asi mwana aigara pambuya wacho. Ini ndindatiri muchengeti wemwana masoko kuti mugadzirisa mwana mudiki ada uchengeta mwana mudoko asi nendiri kuona mataurire akandiitira mukunda kuti vakarongedzerwa ndisekuru wacho baba wacho kutaura kuti baba wacho achibva ataura nemwana wache pafoni vakataurirana mwana uyo achida kunge ada kupikisana nababa iye ari kuharare baba uyo achibva arambirirawo akati izvo ndiri kutaurira ndizvo ndati kuita inini iwe uri kutaura zvinhu uri kuharare inini ndiri kuno kumusha ndine ndiri kuona ndiri kuno nde sekuru uyo achibva arongedza mapeka twemuzukuru wache papa kuna mainini wache vanini paatakura mwana kuenda naye. Saka uyu mukwambo wangu uyo ari kuzothretena umwe mukwambo iye asina chaari kudzivirira mwana womukunda wamunyakuenda uyo tingogona kutomumisa mbune kuti iwewe siyana nekushishikira mwana ngekuti